Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sununguka izvenyu. Wazwai. Mwaviwa pakadini. Kunobva kuri nani hako. Mitupo ndivana. Mitupo indisamanyanga. Zvinobvunzwa. Chivambo Katerere. Mbeva kai. Jana wisa. Aiwa zvinobvunzwa chaizvo. Ukama wakamira sei? Ukama upi kwei? Papa. Upi wonda kuvhunza iri. Uchada kuvhunza ukava uri pachena. Pachena. Uti hanzvadzi nehanzvadzi. Aiwa zviri pachena. Amurume nemukadzi yavo. Oma. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzakaita zematare? Dairai hongu. Mukati menzvimbo dzematare takambotsika hongu. Tisakurumidza kudairai nekuti mukanonoka ndakubvunzai ndobva ndadaira ndini. Zvamunoziva munoti hongu, zvamusingaziva munongo kuti wokwete. Asi nguva yekubvunza nekuta zvichema muchaipiwa. Samanyanga we. Kutenda kutsikwa pano nemi. Zuva ranhasi. Ndeimba rurimi rwaamai munoruziva. Chingerengere handizochinzwi basi vanopirikira varipo havo. Asi ndiye ndatonyarara ndakatarisa munhu kare. Vachireva kuti shona yemandorokwati vanoinzwa. Nemiwo munoiziva. Asi mukaiswa mazwi echirungu tiripo pakuzoripirikira. Asi kazhinji ngoisai rurimi. Zvinotenda. Zvino imi pamakatsikawo mukati mematare, kune akakutaurirai kuti mukati medzinza rekwenyu rine hondo pakurarama kwamunoita mukati memadzibambo ekwenyu nevamwe vamakabereka navo. Hamuna chakanaka, muri kupedzana pachenyu munoziva. Mukati medzinza renyu mafiwa kasinganzwisisiki, ende mukatanga kufiwa munoita dungwe rendofu. Asi hamuna mukuru wemusha kana kuti mumwe munhu anosimudza musoro kuti mumbofamba mumbobvunzira kuti kuparara kuri kuita vanhu mukati memusha chii. Makandiri kuringidza dzinza renyu riine mupatso waro. Kubva kune madzibambo enyu panga pasina kuwadzana kana kuwirirana. Kusvika vana vaberekwe nekukura nevana vavo zvakangodaro. Hamugoni kunge muchifambirana mumwe akawana dambudziko mukati memhuri yekwenyu. Hamuna kuwirirana, hamuna kubatana. Mumwe nomwe anomira nemhuri yake. Achiitawo zvake nemhuri yake. Hamubatirane pachinhu kuti ngatibetsei dambudziko tiri pamwe chete. Mumwe nomwe anoti ndicharipedza ndega. Nyangwe vana chaivo, vana vasikana chaiko mukati memusha wenyu, kuti vamise misha yekuti vanoita chingai vachizochembera vari muidambudziko. Arimo vacho mukati medzimba idzodzo vanenge vaine misodzi mumatama zuva nezuva. Vana vakomana vacho vanongodzungaira vachienda nedzimba vachienda. Ndatanga matare nemi, asi hamusivi mafambira dare, imi maperekedza. Hanzi imi hamuseremi mari dzematare. Matare amanga asina maperekedza vamauya nawo. Imi hongu matangwa nemi kuitwa dare. Asi handiri renyu dare ramafambira. Asi mazongosanganisirwa nekuti ndimi munhu wechirungu. Ende iwewo nemusha wako. Zvine iwe pauri apa unoziva kuti vanhu vakakuona so vanoti aiwa wakasimba asi uri mutenda. Uri murwere chaiye. Asi vanhu vachikuona apa vanoti aiwa baba wakadini apa vakasimba asi nyama dzako hadzisi kuita zvakanaka. Uzori hako murwere zvokuti unoda kuti ubatsiridzwe zvakati kurei usati wakutakurwa. Hazvishamisi kana zvimwe zuva kuzongomuka wakaputsika. Une utenda chaihwo kubva kutsoka kuzvichikwira kudai. Nechipfuwa nezvipfuwa zvako netsvo zvese hapana, nemusana zvese kuenda zvacho musana wacho wese zvakunetsa izvo. Zvatova dambudziko chairo Samanyanga. Rinofana kuti rinonokwe. Zvino kwamuri kufambawo muchienda hamusi kubatsirwa here nyama idzi? Nyama idzi vanomboita babati zvimwe zvacho. Zvine zviri kurambawo. Unotongoona ngoti ndapiwa ndadai but hapana zvachinji. Zviri kuramba zvibva zvazokonza. Kusvikira nhasi kudai saizvozvo. Aiwa zvinopera, Mwari nevadzimu kuchemerawo kuti dai vakupa makore mazhinji ekurarama. Ndinotenda hangu. Mazvinzwa Samanyanga? Ndinotenda. Nekuti uri kuteverwa so mukati memusha wako, mafira akaita vamwe ndo mafira uchaita. Ndinotenda.
iwe hauna zuva rimwe chete ravakanorumba, hauna zuva rimwe chete ravakanobata mushonga wakaipa. Dai vakanobata mushonga wakaipa, dai vakanorumbira izvizvi, so dai tiri kumhanyisana ipapa. Ndorakira waita, dai tiri kumhanyisana. Ratoriwa kare. Dai tiri kudzingirira naiko zvino mumwe ari pamberi, mumwe ari mumashure achiti mira, ini ndichiti ndamira, iwe uchiti handimiri. Zvichireva kuti kuramba. Wakachena. Munengona kunge muchitoramba kana kupfuma. Hauna hako chaunoziva iwe, ndiwe hako uri kutonzwa zvako nekuroiva. Ambuya, mukufamba kwenyu mukati mematara apa muri kushandiswa makoraso? Ehe. Adi. Muri unoshandiswa makoraso muri mumahapwe? Anenge aripo. Saka zvino munogoshandiswa nezvinhu zvamusingazivi machembera kudai. Hameno kuti zvakangoita sei. Mai vangu shava. Ewa mai vacho vari kunyatsosekerera, vanenge vari kuzvida wa. Kuzvida? Zviri kunakidza asi? Hazvinakidzi, ndakatochemera mapupu kwakati kombuti chemerei, ndinoti ndereremi kuti munobatsirwa chamuri kundichemera chii, ndikati ndauya kwamurika. Zvino ndiri kuona kuti aiwa muri kunyatsosekerera chaizvo. Zvino kana ndikachema ndikatsamwa zvozonakidza. Aiwa mufana kutsamwa bakungoti kuti haya ndonyatsosekerera. Toseka kuti aiwa vanenge vachindinova vaona kuti aiwa akasununguka ungirozi dairewo. Zvino ukabva wachema zvozoita hazviiti. Zvakaoma muchembere weye. Kumushandepi? Kumusha wabereka wangu muMozambique. Asi izvozvo vanogara kumarembera kuZumba, asisina vabereki vakashaya. Asi ndokumusha kuZumba. Kuna ani akasara kuti mubereki wenyu? Kuna bhodhi mwana wabonguru. Vadzi? Ndo vakuru vasara. Kumatambudziko amuri kusangana nawo makambovaudza uyu? Vanasi vapatakange tiri panhamo yababa vakazviona. Vakazouya mwedzi wapera kwarusike kwatetoko, ndikavataurira vakati fambai mubatsiro. Fambai mubatsirwe. Badzi ko vakadii kuti handiitise munozvinzwikawo. Mangwana ndazokupangirai panapa muzoti kwai aiwa ndanga ndisipo, dai ndanga ndiripo, ndakatobvunza ndichibva ndazodai. Hakuna anobvuma, vese vanorapa. Makani kuti zvinhu zviri kukushandisa asi zvinhu zvekuita mukadzi, asi zvinhu zvemumusha mananzouka. Ndizvo musha menyu. Ende hazvina kutanga nhasika. Zvine makore nemakore. Muri kuzvifambira? Ndaitombofamba ndikambonamata. Watinoendawo unongopuhwa kudaro. Uchingoendawo uchisvika ikoko mangwana uchidzoka, zvinongoramba zvakadaro, hazvina kana chenji. Hazvichinji. Wotoshuti wodii, waunenge ugere pachepa paunenge waitotora kuti kutoenda unozvitoroko tikuya tichikuisa. Usiku wotonzwa bho. Usiku bho. Bho. Svondo rese rinopera vachinotora uchiuya nazvo. Ende vachitotaura kuti ndisu. Obva ndashaya ndodii. Saka manje mimi kana munhu achikutaurirai kuti tisu hope here kana kuti mbune mbune? Mbune mbune. Tatomuka kuseniso. Amazani. Handina kana ukamana vandivazivi. Kuti vari kuda kuuya kuzokuisai zvimwe? Vanotouya vachisa. Pamusoro pezvehama dzenyu woisa futi zvimwe? Ndo wakatonyanyisa kutodai. Ambuya ndoda kubvunza. Munovati wakangani pazuva iri? Handitozivi. Ndo chinhu chekutangisisa. Handitoziva asi chandatanga kugamuchirana nacho panapa. Ndinotongonzwa kungoti zvandiri panapa handisi kuzvinzwisisa. Zvezvi zvida zvokudii? Ndingunoitwa kati isisi hatiri nyatsonzwisisa. Zvezvi zvida zvokudii? Unotongonzwa utoti apa pandakarira nyangwe masikati tonzwa kuti pandarira panapa izvi zviri kuitika izvi hazvitoiti izvi. Chii? Ndomuka. Ndona hakuna munhu. Kana huri usiku ndinotogona kutoti ndarara pamwe ndautota rega nditendeuke. Pandinotendeuka kuti nditarise mudenga ndidai ndinotoona chimvuri kutodai. Panoti chobva chati wanda. Asi hamuchachioni? Handichachioni. Masikati kana manheru? Kana manheru. Nekuti dambudziko randagumana naro muchitanga kupinda izvizvi ndiro rakusimudzai ndiri hombe. Iro riri hombe.
mhaka nekuti kupiwa varume vasiri venyu vachiita kukuchinjanisa isu vane pasi nesu vane pasi. Nyoka nenyoka. Uyezve makatemerwa nyora yenyu muchirapwa asi kune dzimwe dzisiri dzekurapa. Makambozvinzwa? Ndakambozvinzwa. Saka zvinhu izvozvo hazvife zvakapera. Munoramba muchiteerera nevanhu ivava nekuti vakagadzira kare tingati hokero kana kutoti inonzi chiyemo nai mwana Kuvhurira. Kudana zvimwe zvese zvinenge kukoka. Mwanangu handizvo. Nyora zviri pana amai ava kana dzisina kubisiwa. Zvinhu zviya zvinopinda mukati memba yavo zvichivashandisa. Zvinotoziva hadzigoni kana nyora dzisina kubiswa. Mhaka nekuti nziko vane kubatana nezvinhu izvozvo kare nekuda kwenyora idzodzo hazvikwanisi kuti zvinge zvisuduruka kubva pavari. Chero vakati varikuda kubatsirwa ndini nhasi vasina kunyatsogadzirwa nekubviswa nyora idzodzo pamwiri pavo. Zvinongonzi zvapera vari pano vachidzokera mukati memukova wavo kwatinenge tisisiri zvatanga. Handizvo here zvinoitika? Aitori chokwadi. Hakuna kubatsirwa kwavanoita murunzwa Samanya. Hakuna kubatsirwa kwavanoita kuti tingati taenda pamunamato mungopiwa munamato muenda kana kuti tongokupai mishonga muenda. Izvozvo zvavainazvo kana zvisina kukumurwa nyora dzisina kubviswa vasina kupatsanurwa kuti iwo uku munhu uku hapana. Naipapo futi vanenge vachida kunzi vashandidzane pamwe chete kumuka usiku vachienda semaendero avanoita. Zvino naivowo kadzinza ravo riri kuramba kuti kwete ivo vari kuti kana. Kutema vakatotema kare vakatopedza. Ndo chinovapa simba rekukwanisa kupinda mukati memusha usiri wavo. Saka imi mukati panapa tabvisa hondo dzemukati memusha asi zvevaturwa ava vanoramba vachiita zvinhu zvavo nekuti vakatotema kare vakapedza asi vachinge vavhurirwa nevanhu vemukati medzinza ravo ndo vakafurira hondo dzipi. Nekuti musha wamai avanga vakabatwa umbarume handi kunyeperipa chaizvo zvikuru maiwe nezvinofema nezvinofema nanhasi zvimwe zvichirimo. Vabereki vamwe vakasvika mukuparira vakasiya zviri pai mwere kuti dzichafambira matara aya kuzoona kubvisa zvikutswa zvese izvi hapana anokwanisa kubvisa zvikutswa izvi. Mhaka nekuti dzinza rachozve raya nemupatso waro vamwe vakuita zvavoko vamwe voita zvavoko kuti anozogona kubvisa zvikutswa izvi ndiani ari kuga hapana. Asi chinhu chekutanga chakatangisa kuti mukadzi wako ave nekuvirirana kana kubatana nevanhu ava vasiri vedzinza kutangira kuropa rake. Hakuna anovhura rinda kana goni usiku remutorwa hama yako isipo. Hama yako ndiyo inotanga kutungamira kuti aiwa ngativhure inovhura takadai vatogwawo pinde zvako. Ava mai vaida kunzi vamuke usiku. Murozvinzwa? Vari kukakatidza havo kuti aiwa regai ndimomhanya kunobatsirwa regai ndimomhanya kunoshandirwa asi vari kudhonzekwa kunzi vanyatsoshandiswa chaiko kuita bhiza utari. Unoziva munhu kana uine bhiza utari rwako kwese kwaungoda kuenda mwana aenda kwababanike ibvo wandipfuurira nekwasabhuku ibvo wandipfuurira nekwamambo ibvo wandipfuurira nekumunda wako uchitemaipwa uchibva ikoko ibvo waenda nepakunochera mbevako. Bhiza utari harizorori nekuti unenge uchiti wariruke kwatsoka kudini kufamba. Vanorota hope dzekumarinda vanorota hope dzekumarinda variko kwete vasiku variko kumarinda kurota vachidya nekudya kwese avamaya. Kana varume vomunzvimbo kudai vanogona kutorota vachitouya kuzoti tivanoda kukumbira mhasa navo. Ndotovaona zveshuwa. Asi iwe murume wacho uripo vari kukushora. Sitangogara mumba macho. Wafa inga ndakunzi vanoti kwese kwapera. Ndatotaura pachikuru ndikapedza. Hapasina. Ndinozana pakutsoka kusvika. Zvese zvataurika. Mukadzi akaroorwa chamwari. Asi haana kubviswa pfuma. Asi basi pfuma ndiyo yakazozara kuenda. Zvokuti hatitozivi kuti vanhu vacho vacho achiroora rini nesu nesi hatizivi. Asi mukadzi akaroorwa. Iwe wasara nemumvuri womukadzi. Pachokwadi mukadzi hakuna. Mukadzi akawanikwa nevamwe varume vemunzvimbo
nevasingaoni ava vafupi vane ndebvu dzakadaya vanorembedza ndebvu so hatori nebarika revarumika shuwa nokuti mvura ndinochera, kuwacha ndinowacha, kubika ndinobika. Ndikabva kwandabva mvura ndikabva hapana zoro makore pangani 3 ese ndo basa rangu iro. nekuti chikonzero chii vanorwara mai yomuchiri kutaura kuti vane barika nokuti vane vangovata hapana chavanokwanisa kuti vaite. Mvura ndinochera, kubika ndinobika. unogara muchirwara ivo muchirwara nei miri yese ine ichirwadza inenge ichirwadza ende hazvitoiti papa kutongofamba kungosvika kumbako handimuki neta 3 days ndakarara. saka mafamba sei kuya kuno vangovavarira sekuti unenge uchitsvagawo kubatsirwa. Kana pandakaenda iko kwaKingston Mapupu ndakangobva ndambovaudza ndaangobuda nkandirikuenda handikutonosvika paofisi pavo chaipo zvavo zvataura kuti vanoda kufonerwa izva ndikutoenda bva ndaenda bva ndasvika svikai madi kufona ndikati foni yenge ichiramba asi hanamboifona ndikati yenge ichiramba unenge waona kuti zvaoma upenyu hahuchaiti. saka baba ndo vari kusuka ndiro ndo vari kusuka nhumbi vanombosukawo ndombowacha but panenge ndichiwacha paye manje oma next vakangoonekwa vachitsvaira chete atomuka ari kutobika uyu nasu uchapidza vanoita seiko manhira aya vanodindi ndinonzwa kupindwa mumiri mangu notonzwa mumiri mangu muchitopindwa vanogona kudaro kana ka5 pazuva vachinobvisa mhepo dzevanhu kusaidi uko vobva vachisa pandiro itaura kuti iwe ndiwe muroi woenda unobvisa kuti iwe ndiwe muroi ndikatombotemwa unoziva sei kuti vari kubvisa mhepo vachiuya kuzokunongedza kuti ndiwe muroi wanitotaura chero ndataura hangu kuti munoda unzi muroi wanataura kana varipo wanitaura naimi wanitaurawo senyi senyi vanotaura zvoti kana dzimwe dzenguri vasina kuona kuti ndirimo vanenge vachitotaura kana pane dzidzo kuti haye zvinonyoka uya vane nyoka uya takaikandai vachiuya ye wamunoti anorwara auye hapo kukandira mari izere inonzi vane mari vamwe vari kutotenga mota vamwe dzimba kuvaka vari kuti hanzi vane mari hanzi vane mari maya utonzwa vachitoti hanzi kana iwe unotambura kuti mari inonetsa mari yakavata unotoona unoenda kuchechi utotaura kuti imimi kana muine zvamuinazvo imi fanike imi mapasta imi tore mungoenda mungonokandapo kana akafa hana hama hana baso saka ndodini ndati kurota here kana masikati machena masikati machena chaiwo chaiwo masikati machena pasina kana kurota kutotaura mumwe musi ndikatochekwa nyora kuseni ichida kutoenda kuchechi ndakakonzwa kuti ka kutasaurengata inyora ndikatoati tarisai mona handisi kuziva kuti chii ndakonzwa kuti kakakaka miri wangu nende vanototaura nevarume vacho zvese temwanyora nemvuri kana ndizoti ndakatemwa handizivi saka nayambuya amba pamunogara ndepenyu aiwa totochengetawo takatombobva pamwe pataigara mapurisa azvikanzi ibvai ipapo ndopenyu tikati hapasi zvaiitikawo here seizvi zvaiitika saizvopa zvakatonyanya kutangira ipapo zvakatonyanyira kutangira tasisati takuona nzira yacho asi zvakazoonekwa ipapo ndokubva tabva ndobva taenda pamwe hapanga pasina munhu zvikanzi anoendai munochengeta pasitendi pangu ipapo takazoenda inzvimbo imwe chete inzvimbo imwe chete ngoti netava asi hata takatofambe tiri kuseri uko asi ipapo apo panotonzi hapagari munhu paimbogara vana vacho vestendi vemuridzi westendi vachichengeta saka chiri kutonza kuti amai havangoti pese pavanenge vatsika vanosvikokwezvana nevaroi venzvimbo makambozvitsvagawo kuti chii izvozvo ndio zvetine tichinyanya kutsvaga kuti nokuti patakasvika ipapo patakabva vamwe mai vakatomuka vachitaura handi makuseni kuti zvawakabvira ikoko nekuno kuzviriko sakunzi ati wakachenjera
saka hapana kutiza. Hapana kutiza. Sekusaziva vangoti kuda kungotaura asi vazoona nofamba ngoti aiwa hakuzi kutotaura vana vane connection unenge uripo mambotaura kuya kuti pane connection kunhuhwirani Saya vanotambidzana mazita. Ngoba ndiri kukubvunza mwanangu nekuti inini handingati watama pano wazvikosangana nevaroi, watama pano wazvikosangana nazvo, watama zvinhu zvacho zvese zvakafanana. Chikonzero chiri kuita kuti zvese izvi zviti pese pamagara pese hakusi kwese kuno varoi pese pamagara here kongonzi iyi yowe sva anenge achinzi sva chinonge tsohoroi mukadzi wako handizvo mhaka nekuti kune rakaitwa makare mukati memusha nanhasi ndo rinodhonza zvipi. Ndambonzwa zvangu uchinditaurira muromo yokuti zvinenge zvatozonyanya zvokuti vanenge vari vavakidzani kana kuti vatorwa. Hakuna mutorwa anopindira pasina hama yake. Vanenge vakaizvibva nazvo mukati memusha wavo. Zvandiri kutsanangura izvi handizive kuti mune muchinyatsozvinzwisisa kana kuzviona sei. Mwana akatemwa nyora dzekuroya akapinda kubva panapa akanogara kana kwamutoko, zuva iroro rinosara rodoka kuzoti apa pane abiyangwa, apa pane mumba. Naivo vanoswera vakuziva kuti munhu auya apa ndewedu. Saka vanenge vakuya kuzorwisana neve kuti ngatifambidzani ikatipande dzacho tiindi tese. Ivo woti hanze kwai handidi. Ivo wakagara uinazvo kare waakuramba sei? Unenge usingazviziveka waakuramba sei? Kana nemi wamunambozvifungawo here imi chero wenyama chai mungati pese pamagara varoi chete makanyanya kuti mune jambwa rekuteerana nevaroi chete. Jambwa chacho jambwa racho rinoita jambwa rinotoita kuti munhu atukwe kana kuti munhu aone kushaya mabasa kana zvidiki harisi zvokuti zvinokura kudai zvokuti munoswera mumba maakuona tunhu twamusingaoni chero masikati kana manheru maako vati vandojambwa here akomana. Vanhu vemarutivi vakuti hanhasi zvese apa ndiwe muroi tikutora zvakati zvanhingi zviya ndojambwa racho. Hakuna jambwa rakadaro. Munazvo kari zvamakarerwa nazvo zvemumusha menyu. Marerwa musha menyu imi nekusaziva ndotakurene nazvo kumusha kwana nhari. Pese pamagara badzi pane muroi anoita taakuzivei. Hazviiti. Ndipo pandambokuudzai paya kuti tangai mabisiwa dzimwe nyora dzamuinadzo ipapa hadzisi dzanhasi dzachembera dziripo. Chero mukasvika pane munhu anorapa akatadza kudziona dzinobuda dzichinyura. Ndakambozviona. Dzichibuda dzichinyura. Hadzioneke nyora dzenyore dzinotisa. Asi ndidzo nyora dziri kuita kuti imimi munge muine ushamwari kana ukama nevanhu ava. Havambokusiyei vanhu ava musina kubvisa nyora idzodzo hazviite. Asi inini toda kumbovaona kuti vanoita kuti kudini uroi hwacho huperi. Kana zviri kunzi ndezvokubva nazvo kumusha kwavo hazvidzokere iko hazvipere. Kana dzikanzi munhu uri muroi wakatemiwa nyora dzekuroya kana kuti wakatomutora uroi hwacho pane uroi usingaperi. Saka mugara makore ese zvinhu zvakadai nganzori panguva yakaoma iyo. Kuonda kudai bva mashoko ese vanhu odi ninge wakangonyarara. Hapana chokuita. Chiona vakuurayira imba. Handizvo zvozvo. Vauraya imba ka? Ndakatoona kuti zvinganesa. Chega tibva tauraya nemba yacho. Kana tachiuraya imba mangwana taakuchiona kupinda kwedu zvakanaka. Ende hakuna chaasingatumirwa andiona kuti vatumirire zvisi. Kuti zvisangane naye. Kuti vanototi uyu ngabve kusare murume uyu ndiye ariro murume ariraiti. Murume haana basa nazvo. Uyu ngabve. Abva iri? Abve asiye murume azvigarire ega ndiye anonetsa. Yanonzi anonetsa. Kunetsa kwacho vanenge vakuonera kupi? Iyo yokuti vane vachida kuti vafambidzane naye vavese muchikwata. Iye uyu anoramba. Ndoza vanorwira.
mubvunzei handiti aripo ndiye anditokwanisa kuzvitaurira ika kuti akamboramba ikatani wakamboramba ivo aiwa chakaitika ndechekuti maiwo panext doyo musi wandatanga kusvika ndakarota mai avo wachita bonde baba wachitowaita bonde mazoisi waitopinda wachitowaita mumwe musi ndobva ndatovarova ndiri kuhope vakamuka vachiti musana wangu kurwadza asi murume havana kumuudza kuti ko musana wokurwadza nezvikanzi handisokwanisa musana wangu kurwadza asi ndakanga ndazwa kuti wapinda mupi mumba umu ndobva wazopinda futi umwe musi wachida kundicheka futi nyura saka iyo ndo nyaya yatakunyanya kunetsana iyoyo kuti murume uyu patakanga tiri tu taigara zvakanaka iyeye akauya murume upi inini pandakatanga noti pandakanovaka kebhini yangu mai vakanga vari kwana tsana ndikazoti ndapedza chiuyai ndobva vazouya mai saka ivo havaya vanotaura kuti pavanga paino murume arega panga pari right uyu paazouya ndobva ipanyaya nderingorari basi ndofunga zvisvondo chete zvisvondo rimwe chete zvanguvanga zvangoita zvisvondo rimwe chete ndiri kuvaka saka imimi futi muruwira futi murume futi ipapo muwira murume kako hanzo wakaoma wakurwirwa ka ndenge tisingarwire ndenge ndangozvionawo ndenge ndangozvionawo wachoka makurwira murume mese muri vaviri mai veparutivi namai veparutivi zvino zvakundourayisa kamanje zvakundourayisa asi pamairwara pama musina simba dai makanyatsowa tibura kamutorwara semarwariro andiri kutoita iya saka kurwara kwenyu mune minyatsonzwa chinyi miri mangu munofamba zvino kudai musoro apa yatsokazve chinoita tsikitsirai musoro tione zvakaita sepasina bvudzi vane saka yadzokazve kufambwa iyi akomana inge isingandisei nyaya saka unotofamba mwiri wese kudai ne muchinzi wangu chii handimbonzwisisi kuti chii ndinge chingofamba miri wese kudai kare zvenyu zvichitoti ukanzwa zvikapinda usiku ukaro unotonzwa kuti chabuda chaenda unotonzwa kuti chadzoka chapinda izvi ndezvekufambwa izvi ko chinozoita kuti muvate ichi muchizovatiwa ichi ndichinyimbo richichi haine papa handitozivini mungotadza kuziva kuti ndeasekuru vanongotadza kuziva kuti ndeasekuru handitozivi ndinongoonao zvichingoitika asi kuti ndizoti chiindiauzokuvatai ndinongoona fese asi kuti ndizoziva kuti chi asi uso mune muchikuzivangarirere ndinganawo vamwe vacho handitovazivi veumaraine vamwe vamwe vanhu vemunzvimbo vanozouya wavo kune vagara vari kune vagara varipo vemandebva vadikidika pazvinobuda munonzwa sei ati mati zvinopinda pazvinobuda munonzwa sei unotonzwa kutoita unge mhepo iye wotonzwa zvichibuda daiso sedhirese nekumusano utonzwa kuti kochiiko ichochi kubva zvaenda unonzwa miro kunzwa kakureruka hai micheneswai ambuya munishaviri uroi micheneswai nyora dzenyu dzandiri kutaura dzibve mubviswe pakati pevanhu ava muende kwenyu mega makaberekwa mune ropa renyu mega mazinzwa hamugoni kusangana nevanhu ava vane unhu hwavo wakaipa iweusiku ava bisai zvenyu musuduruke muende uko hatidi kupedza nguva nezvinhu zvisina basa biswai nyora dzenyu dzeuroi dziende kurutivi mubva mashandigwa muregere kupota muchishandiswa usiku uko murume ashandigwa waregere kupota achishandiswa usiku uko ndizvo zvinhu zviri kudiwa pana nyamawo dzacho dzosimba zvinomese mukaita vatenda mumusha imomo pane chakanaka imi munorwara zvenyu asi murume unyari pamberi kurwarawo ndokuudza munorwara henyu asi murume unyari pai pamberi angatadze kurara pasi kurwara
asi zvinhu zviri pana zvine zvisina kunyatsojeka naika hazvina nichajekwa yenyu murume pamuzoenda unobatsirana kudya nyama yenyu muri kuseka otoseka pamune nchu munosvitsa kumarinda mune muchitsvake handitozivi kumarinda kunoenda munhu mupenyu naye robert unoenda kumarinda singatozvizivi naye robert ungarota uchiinda kumarinda unochinotsvake handimbozvizive nenochizotonzwa uchitaura kuti takamuendesa kumarindo makamuendesa vachitaura havo kuti makakuendesa asi makatoenda kuhope kwacho handi munozviona kuti ndaenda dzimwe nguva handimbozvioni ko dzimwe nguva dzacho ndinotomuka ndichitorwara nyama dzimwe nguva dzacho dzimwe nguva ndinotorota nditori musango ndichingofamba musango ovimwe ndiri kutaureka handibati munofuma makanita mova maodzwa kuti tamuendesa vanitaura momuka kuseni makanita kana newe nayo wamuka mangwanani mukadzi wako akanita nyama dzake ubvanzwa mai vari parutivi vachitaura kuti tamuendesa kumarinda unoita sei uchazvipa mhinduro yekuti wotoziva kuti wanga wakavatauka mai havanga vasiri mumba vanika nezuro vaitaura kuti vachamuendesa achakaura vanomuendesa kumakuva nezuro pandakabuda ndichinochera ne vanhu vane chiviikualf konseti yamuchi alongodombosha varoti ngodarika boroderi asingori boroderi area kazvakaoma nayambuya aiwa wakuru vanotaura kuti hakuna chisingaperi akusvitsaika munhu yachungu dzenyu dzaita ndechitoti vakarega kuyasva ndovaendera inimi nevamwe venyu zvanichakuitai muchanzwisisa kuti zvinhu zviri hazvina kuita zvakanaka ide kana ivo vamwe venyu vaya vachadaidzira futi sematauriro avanongoita kuti munhu uyo ane kwaakazoenda manje hamuchapindiki mumba ende mimi hamuchabudi ndamuro yangaramba achipa achida kubuda kunze rarama kudza ndashukira naye ungagara nemukadzi wekuti usiku abuda aenda usiku abuda aenda azvokuti apa tatangogara asi mumba medu mamusisina chakanaka ngoti no ndandongoti pandakamborwara serious vakandipepa mai yangu saka manje iye zvinezvi chero ndikamuti hanzvadzi dzavo uyai vanatsano avo ndashaya kuti ndangozoti allright inini chiregedzai ndingoita sei kana zvichifira mumaoko mangu zvichafira mumaoko mangu ndikavaudza ndikati hapana zvenichaita ndindava baba ndindava mai pauri tongofamba tese hapana kwendichakuti ndinokuisa hanzvadzi dzako hadzisi kubuda unoenda papi apa ukuva kwasha hapana chakanaka aiwa ngatingogara edu mwari achaita sei achapindira handizvozvo vataura chaizvo chaizvo ndizvozvo zvokuti vatodi zvokuti nditi vanatsano uyai tifambe nasisi venyu takabvirira kunongopedzisira wangonyarara asi pamwe unozopotaura mukatora nguva woti kuda pamwe vanhu vakachinja hapana aiwa titori munzira yekuda kuuya ikoko tiri kuuya hapana munhu anouya uzongopedzisira wangonati shamwari hapana zvokuita ngatingodai hamuzosiyani kamunozongotibatsirani vaukama hwenyu kutori ukama ipapa hwakasimba pfuura hama asi zviripo handiti wazvinzwa ndizvo zviri kufanira kushanduka pamukadzi wako iva asekuruso kwava kana vaine mubvunzo ini pangu ndatopedza so ndakutotaridza zvemberi kuti basa rangu richariita sei apa pane basa satambika ive nekuti munhu unotoenda vaunodzoka mangwanani ofuma wakanita asi iwe usingazvizive ndoro satambi nazvo kaiti ndobva ndati paya zvavanodaro so vanofanira kuzivisana marutivi vaya kuti pane zvinenge zvakutitadzisa zvakanaka navo
tida kutoti vafana ushande panguva dzichiripo. Ndiro chakandira. Nongobvunzawo kuvana vangu mumwe wacho atofona nhasi achiti mama musoro wangu uri kunditema Aida chingwiro. Aripi? ari kugoromodzi. Hanzi musoro warwadza. Handi muripo iri ndimijinga mbereko yacho. Tichakudza izvi kuita ndaachitaura panyaya tichikurukura kuti pane pamasara here nemubvunzo. Pamhuri apa. Oh, haiwa. Pamhuri padii? Vemusoro tamunzwa. Ari kushupika, kungorwara, kupere. Ngovanoda kuenda nepi vakaberekwa makadai so. Zvofamba sei? Ndozvandiri kubva kutaura izvezviri. Kuti kana nemhuri chaidzo. Chokwadi. Kune kusina chakanaka. Chero nhamo chaiyo haiperi. Niitai kukwazisa kudai tukwaziwa inhamo. Saka imimi ndimi munokomborera vana venyu. Saka muna mato mukuru imimi ndimi wabereki mese muri vaviri. Saka mukati mese muri vaviri panenge paine zvimwe zvinhu zvisina kujeka. Munoda kuti vana vacho vazorarama sei zuva remangwana? Hapana. Kunenge kunongomisodzi kumatama basi. Apa maakutotarisira kuchengetwa. Maakutarisirawo chakanaka kuti vana ndio vakuya kuzokupepai. Kwese ndio kwane matambudziko. Saka munochengetiwa nani? Ngazvigare zvapfuura izvi. Hakuna chinombonetsa kana chinonyadzisa kubisa huro iba. Ngaugare wapera. Toonana. Masununguru. Newsbeat TV. Mama, ndanzwa muchitanga kutotaura kuti mataura nyaya dzekuti nyama ndidzo dzinenge dzichirwadza. Tisati hedu tapinda munyaya imomo. Mhuri yakamira sei? Mhuri yangu ndine vana 5 vese vasikana. Vakaroorwa. Mumwe anoenda kubasa. Ushando hwavo rehwasigerero remuvanhu. Asi vari kushupika zvisingaiti, kurwara hakusi kupera, matambudziko haasi kupera. Mumwe wacho akatomiswa basa musuna nevana akatofona kuti mama ndikurwara, asi ndamiswa basa. Ko baba? Baba ndanzwa mangotaura kana ndati mhuri mbva mangoti vana 5. Vana 5 ndinawo. Vana babo vanogara kugoromonza. Ava baba vandina mhuri navo. Mama, ndoda kuuya mudambudziko ratisvitsa panapa. Zvakatanga sei kuti muzoti urwere hausi kupera, vana sekutsanangura kwamaita kuti vane matambudziko avari kusangana nawo, vamwe vanenge vachirwara, vamwe vachidzingwa mabasa. Dambudziko iri rakatanga sei pamunonyadzoti apa ndo pazvakatangira? Ndainamata kunyeredzi nomwe. Kunamata kwandaita kunyeredzi nomwe ndakafirwa nevana vairi zvisina tsananguro. Wechitatu wacho aida kuuraiwa kuyunivhesiti uko, achienda kunonyorerwa homework. Saka ndakanga ndiri pamasoweti chitsanya nevamwe. Ndobva ndatodedzerwa kunzi mwana kunoku enga akuuraiwa. Takabva taenda kuyoku. Chinono iri chokwadi. Apa ndatofirwa nemwana 1 wokutanga. Taende ikoko, mari yandaitiyo ndoda kuendesa kunyaradzo ndo mari yandakazoendesa kukoti. Tichinosvika kukoti kuyo hapana kana chakafamba. Zvakabva zvangovhiringika munhu uya akabva atongoburitswa zvikanzi endai kumba mozodzoka mangwana. Nyaya ichibva yangovharwawo. Shaya mari yekuti ndidzokere. Ndobva ndazogara. Ndobva kwashaya futi mukomana. Musikana akashaya December. Mukomana anenge akashaya February kana kuti January. Wana waye wakangotedzana. Saka vana hanzi vaifanirwa kuti vatedzane vari 3. Zvichitotaurwawo nevamwe baba vandakasangana navo. Ndafirwa nevana vandikati inini kumasowa handichaendi. Ndichitoenda ndichinotsvaga masowa ndakudzoka kuuya kumba taigara kumhiri uko. Ndobva ndasangana nababa waye vanonwawa kumba kwomunin'ina wamai vangu. Vakati muzukuru uripo? Ndikati ndiripo. Zvikanzi unozviziva here kuti mwana wako ari kuuya kumba kwaamai vakoko? Akovenga amai vako ivo varivo vakamupepa. Ndikati hakuna vakamutora nezvechisimba? Inini handinowo zvandinoziva.
imimi ndii munozviziva. Vakati isusu ndisi takatodya vana vako nemuprofita vako, taitoda kutouraya vari 3 vana ava. Ndobva ndangonyararawo zvangu, handina kuzviisa mupfungwa. Tiri ipapo mama, pane pandoda kuti pajeke. Ndanzwa muchiti mwana aida kuurayiwa nani, zvikonzero zviri zvei? Mwana uyu akanga abatwa neumwe murume, saka paakabatirwa paive paine kebheni yakanga isingagare vanhu. Musikana uyu abatwa ine mumwe murume, ndizvozvo? Ainga ane chiko 10 years. Mwana uyu abatwa neumwe murume akanga akadhakwawo murume uyu. Saka mwana uyu nekuzochemawo kwaakaita, umwe murume ndiye akazomhanya murume uyu, ndobva atiza bva wamhanyisa bva wamubata murume uyu. Nyaya ikatoenda kumapurisa. Yaenda kumapurisa kudaro, akabvunzwawo, akataurawo zvaakataurawo, akati ndikukumbirira regero baba wawaitomuzivawo murume ye. Nyaya iyi ichibva yazonzi kukoti. Patakaenda kukoti paina handizivewo zvemukotini, upenyu hwangu handambobvira ndakaenda kumapurisa. Murume uyu akangosumukawo, ina handinawo kuziva kuti unoendawo chinomira uko uchita sei, uchitaurawo zvaunotaura. Ndakangorambawo ndakagara. Murume uyu achibva atoburitswa achienda kumba, zvikanzi koti yapera. Ina handinowo kuti ndizivewo kuti zvinoitawo sei mukoti. Tichibva tadzoka zvichizonzi koti inofanirwa kuti muite sei, mudzokere. Saka ina handina kuzodzokerawo. Mari yandakaendesa kukoti ndiyo ndaida kuenda kunyaradzwe yemwana wangu. Tichibva ikoko hakuna kumboita mazuva, mukomana ndobva afa, hana kurwara. Afa kudaro, ndobva taenda kunhamo, ikati inini kuchechi handichaendi. Ndobva ndagara ndichitsvaga chechi, ndobva ndakasangana nasekuru ava. Wakataura kuti uchema vana vako, ndisi takadya vana vako nemuprofita wako. Muprofita wako ndiye akavhurira mhepo yekumadzinza kwenyu. Taida kutouraya vari 3, asi uyu zvakaramba uyu. Kutaura upi? Aida kuurayiwa uyu. Ini ndobva ndati hazvina mhosva. Unozviziva here kuti mwana wako ari kuvinga mai wako, munin'ina wamai yangu, ine mai yangu wakafa kare kare. Ndikati ameno ndezvawo, kana iwo achizoti vakazviita ndezvawo, ina handinei nazvo. Apa aedza kutaura kuti mwana uya mumwe pane 2 vavanga vadya ndiye akudzoka ava mhepo achivinga amai sekutaura kwamaita. Vakafa, akatanga kufa. Ndikati handinei nazvo. Ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba rimwe svondo, ndiri kutotsvaga pekuti ndinamate, ndakabva ndasangana nemuprofita uyu. Akati makadikwa madzimai? Nkati madiwa svika muringodzengerera? Nkati heye. Zvikanzi mai kana musina kuuya kuchechi hatikusunungure. Nkati ndichauya. Ndobva ndangogara. Urwere hwakabva hwatanga, ndichirwara. Ndobva ndamboya ndichitorwa nemunin'ina wangu, ndobva taenda kwaRusape, kumusha kwavo kwavanogara, kwandaimbonamata kare. Muprofita akati izvi handikwanisi kuzvisunungura. Ngavadzokere kumuprofita wavo wavainamata naye. Mai avo vakatosungirwa chiraramo, ndochavakasungirwa. Ndobva tadzoka kuno, ndobva taenda kumwe, zvikanzi madii kuenda mambonotaura naye. Ndobva taenda, achiri kugara uko, ndobva tataura naye. Akati uyai nechigubhu 5 rita yemvura nemukaka. Ndobva taenda nayo nemukaka uye. Ndobva anyika tsvimbo yake achinamata, ndobva aisa mukaka muye, akabva andidira muiri wangu mvura isei. Tadaro tagara. Zvanaenda kunzwawo muiri mangu, so zvezvisisaiti. Mainzwe mumwero mei? Naenda kunzwa marwadzo akadarikidza, kudarika andainzwa karaye. Marwadzo aya munenge muchimanzwa pai? Ndaitonzwa muiri mangu muchifamba chinhu, ndakatoti ndakarara ndakatopindwa nechinhu pasi petsoka apa. Ndobva tagara, ndobva ndazoenda futi kumba kwake. Akandipa munamato, pati munamato ndakaurasa. Ipapo ndakanga ndaakurwara, mhepo yakanga yakundivhiringa. Ndiri kutofamba, tenda kugara kuno. Ndichitofamba, kumashure kwangu ndakanzwa chinhu chakabva chauya chichipinda mumhiri mangu, mutonzoti chiko ichochi ichi. Ndobva ndadzokera kumba.
ndasvika ndakaita 2 days ngati arega ndiende ndinoereswa ndobva ndaenda svikadza makaberekeswa chikwambo. apa mama aenda kune imwe kereke here kana kuti kune muprofita? Kune imwe kereke. Ngati hanzi muya akamboti potai muchiuya tichikueresai kuna Kirowiri uko. Potai muchiuya tipote tichikueresai. Ndichipota ndichienda zvichitongowo zviri nani. Chienda ichitongowo zviri nani. Saka zvakange zvakuitika ndezvekuti wakangongoti ukaenda pamasowe kuti unobatsirwa. Profita anobva atokurukira munamato wakaipa. Pamasowe waenda utokurukira wakaipa. Ndobva ndambogara. Ndagara kumusoro uko ndobva ndamwamusini kati gandifonere mwana wangu ndobva ndamufonera kuSouthern Park. Ngati amai Nyaromba. Inini ndine chinhu chakapinda mumhere mangu. Asi miri yangu iyi handisi kunyatsonzwisisa marwadziro airi kuita. Akati ndikati ina hana kuzwa kuti mumadziro mune vanhu wakaita se wakamira warimo. Saka vakomana vaive mukomana atori ne30 years vana vadiki. Paive paine n'anga yakanga iripo yemanjusu. Kuti mukomana ine n'anga ine vamwe mai hanzi varipo 6 vana. Musi ndamuka ndagara ndakuti rega nditore mvura yekugeza ndigeze ndakanzwa tsinga dzangu idzi kudhonza kurwadza tsinga idzi. Ndobva ndadzedzereka kubva ndanogara pamubhedha ngati kochi hana kuzviziva. Ndofunga ndakapedza 1 week ndichidaro so. Musi rimwe svondo ndakabva ndanzwa n'anga iye wari kutaura zvikanzi nechida kuti ndikasunga jira so ndobva ndariregedzera abva arovera pasi. Ina kochi chiri kuitika. Ndobva ndaenda kumapurisa uko ndobva ndanotaura. Ndikati ndozvavari kundiita handisi kuziva. Saka amenoti vanoita zvekuita senekuti ndinotosungwa kukakwa musoro. Zvokutoti ndinoshaura kuti ndodii kana chibereko handisisina. Chavharika kusara kamuromo kadiki diki. Wachingodaro vana vaya vakazosvikira pakutaura chokwadi. Ini musi wandabva wacho kumapurisa wakabva wasenda kumapurisa. Ndobva wanopuwa tsamba ubva wauya netsamba yetiri kutonwa tii kuseni pataigara paine chimba chakapwanyika tiri kutonwa tii imomo. Wana wakabva wauya netsamba ndobva wamira paumengo zvikanzi violence wana waye. Ndakashiya kuti kochirudzi ndobva tangonyarara hatina kuvadaira. Tagara ndakabva ndanzwa kusungwa kwandakaitwa. Mhepo yakabuda. Kana kuti ndizive ndakafamba sei kana kuti tese ndakazonzwa sekuru vaitaura kuti ndakavarova, ndakavatukwa kuti muri muroi, ndakamhanya ndikaenda vakazotaura kuti wakazota ndakutsvaga indakushaya indazokuonai kupolisi. Kwakuti kupolisi kwetakanga takapuwa nhamba dzavamwe madzimai okumasowe. Ndobva wafonera madzimai aya. Ndakabva ndaitirwa munamata asi handina zvandaiziva ndakanga ndakutoudzwa nasekuru. Ndobva ndaitirwa munamato. Kuma5 ndobva tasomuka kubva taenda kumba. Wakomana waye nana mai waye wakataura kuti unotopafa chete. Ndobva kwainamata madzibaba vatikaenda zvikanzi varida kuti mimi vashande nemi. Vada kujoinisai kumanjusu. Ndozvaurida kuita. Saka zviri kuramba. Ende ipapo zveshuwa ndakanga ndakurota chinganga iye usiku. Pamwe ndiri kumvura kunchitokandwa mvura so ndotorwisana navo. Vakazosvikira pakutaura kuti uchapfidza uchafa chete. N'anga yakabva yabviswa muno kubva yatoenda. Kubva wasara vakomana vaye. Vakomana vaye vari kutoprofita izvozvi neni raini rese kwesoko. Vanotoprofita vachitoeresa vanhu. Vanhu vakaipa vaye varoi chichi vari kubvisa mhepo dzedzi vachiisa pandiri inini. Saka chinondinetsa handizoti mhepo dzivanodzisa sei. Ndinozongonzwa kuti mumhiri mangu mapinda mhepo. Ndinokakarika musoro uwu. Ndichitambura uchirwadza unzwa kuti mapinda chinhu mumusoro umu. Asi vanenge vachisa mhepo mai vari papapo. Eva apa. Nemboja ari papapo. Ndovanesa mhepo mumhiri mangu. Izvozvi kubva kwatakatoita uku. Usiku ndatoiswa mhepo idzodzo nguva chinamata apa wachipinda chechi.
vatondiisa futi mhepo idzodzo usiku. Saka ndine zvinhu zviri mumiri mangu. Mhepo iyi ikapinda inoda iso kutedza gumbo iri, yobva yenda nekuchibereko uku. Imwe inopinzwawo nekukuku, yobva yenda nekuchibereko uku. Ndozvavanoita apa. Pane chinhu chiripo apa chinenge chichida kubuda. Saka vanosunga izvozvo ndakasungwa kubva musi watabva uku. Ndakasungwa. Handisi kukwanisa kana kudii kana kuita sei. Ende vanenge vaitoshedzera kuti tiri kutokuuraya unofa. Asina handisivi chavari kundourayira. Handina chandinoziva. Vakomana vanenge vaitopfuura vachitoshedzera vachitotuka kuti une mari stereke uchatofa ende tichakushandisa kusvikira zvanaka kusvikira wafa. Nevarume vakuru mapasta baba vari paseri apa. Izvo vaenda kubasa. Vanoenda kumasowe. Vakataurira pane murume anogara paimba iri papo ine breki. Mumwe wacho anogara pamhiri apo. Wakamutaurira kuti iwewe pasta kana uri kunetswa nenyoka dzako dzauya nadzo idzi, uya nadzo uise pana amai avo kana vakafa havana basa because havana hama. Muri kuona. Inini kuti ndiende ndogara kumunin'ina wangu kundakamboenda. Ndaenda kugara kumunin'ina wangu. Aiti tikaenda kumasowe zvikanzi vazorei munamato. Ndainzwa nyama dzese kurwadza. Ndaitadza kana kudii. Saka kana kuti ndikwanise kuti nditi ndinoenda kumunin'ina wangu ndichinogara, handikwanisi. Ndopandakadzoka kunoku ndichizogarawo nasekuru wandogara nawo. Mama, ndichikudzoserai kumashure. Ndanzwa muchiti kwamaisimbo-namata kumati kunyenyedzi nomwe. Ndo kwakune muprofita akakutakudzai mhepo yechikwambo. Ndizvo. Abva asunga achiraramo. Madzokera kwaari pamaiedza kugadzirisa dambudziko. Ndanzwa muchiti akati uyai ne5 liters yemvura nemukaka. Aita zvaakaita izvozvo. Pane musiyano here wamakanzwa? Zvakabva zvaita wese ndo zvakabva zvasokonzeresa kudai. Saka vakomana nekusunga kwavakaita zvakabva zvanoita sei? Chinhu chii chinotobuda nepamusoro apa. Mhepo iyo inotopinzwa nepamusoro apa. Asi iye muprofita wekunyenyedzi nomwe wamataura uyu achitaura kuti kana uchida kuti ndikusunungure zvinoda kuti utodzoka kuchechi, makawana here mukana wekumubvunza kuti ko iwewe waizondisunga waindisungirei? Handi zvinhu kana vanhu vachiita chinhu vanoita vari pamwe vachiwirirana. Akakusungirei imimi pagungano rese? Hanzi akachiva chiraramo. Nekuti pakatouya muprofita pamasowe apa. Akati amai imi ndaona masungwa chiraramo, ndaona mapinda dambudziko. Muprofita uya akanga asipo musiwo mudara akabva enda achinotaura muprofita uya akauya akapopota. Zvokutoti ndinototendawo Mwari ndiri kurarama ndiri kufamba. Kutori nevamwe vedu vakatofa. Asi ndinototenda Mwari vasina kana kurwara. Asi ndiri kungodzadzarikawo ndichidai ndichimuka ndichirara. Chazonyanya kunetsa vanhu ava. Tiri ipapo mama, ndiri kunzwa muchiti vamwe vamunotoziva vaitongofa vasina kurwara, vasina zvavasangana nazvo. Panguva yaiitika zvinhu izvi makanga musingazvioni here mama kuti vamwe vangu vari kufa zvisina tsarukano, kana kuti dambudziko rokufa iri riri kubva muchechi matiri kupinda? Inini ndakanga ndatosuduruka. Ndatozviona kuti zvinhu zvazviti nekuti takanga tapuhwa tsananguro pamasowe apa. Kunzi taona ana madzimai avauya kuma10 days vachitsanya, taona vasosangana nenyoka. Asi zvechokwadi nyoka takaiona iri pamureza wegreen yakabva yatobuda ipapo, yakanga yatokura kudai sose bangwe, ikatobuda ipapo pamureza ipapo. Takabva ndasiya masowe, vamwe vakabva vasiya, ndobva pasara vamwe. Mumwe uyo akatanga kurwara, ndobva akanga asiya masowe. Asi akazotodzokera kumasowe nekuda kwedambudziko, anzi futi enda kupi dzokera kumasowe. Asi akazongofa asina kurwara. Ndobva tangonzwa kunzi Diana afa. Vamwe wacho ainzi mai Mudare vaigara uku Bhurukuvi uku. Tikanzwa kuti vabva pamasowe nhasi, wabva wavharwa nechinhu pahuro, wabva vafa. Inini ndane dambudziko futi.
Saka ipapo unotozvona kuti zvakaoma. Vamwe gogo vaigarawo kumapurazi uku wakaboka apa pasamo pesapa wakangofuma vakafa mumba mavo. Saka unozoona kuti oraiti dambudziko iri kana ari raiti ko vanhu sei vari kufa. Saka patakazoenda kwaanogara uko kudomboshava uko, taenda ikoko tikanotaura naye. Akataura kuti inini ndikakusunungurai munozondisungisa mangwana kuti ndakakusungirai chiraramo. Ndozvaakataura. Pakaoma mama. Ndichidzokera futi kumashure. Pane pamatsanangura mukati ndakati ndibva kumasowe ndikasangana nababa vamati vaidhakwa kunogara munina wenyu. Alright, tongoti ndimai handiti. Akakuti uri kungodzengerera isusu tisu takadya vana vako nemuprofita wenyu. Hamuna here kuzowana mumwe mukana wekumubvunza kuti ko maizouraya vana vangu chikonzero changa chiri chei, uye munobatana pamabasa api nemukuru wechechi uyu? Ipapa anozozvibvunza nekuti ndakanga ndapererwa firo yakaita vana vangu yakandirwadza. Ndakanga ndisingambozivi kuti zvinosvika pakudaro kana mukomana akangofa asina kana kurwara. Handina kuziva kuti zvingasviki pakudaro. Handina kuvabvunza, ndakangonyarira kusvika nanhasi. Asi emimi muchitarisawo baba vava vakadhakwa here kana kuti vanomborwara here kana kuti vaitokuudzai zvinhu zviri kuitika? Varware zvinotoitika zvechokwadi. Zvinotoitika havamborware. Handi taenda kwaRusapi kuna madzibaba vaya vakanoedza kukubatsirai vakati iri basa riripo iri handirikwanise, rinoda kuti mudzokere kuchechi kwenyu kune muprofita wenyu kwamaisimboenda, ndiye anokwanisa kukusunungurai. Achitsanangura iye anoti zvakafamba sei kuti tizosvika padambudziko raapo nhasi? Chiraramo ndo chakasungwa. Chiraramo. Semunhu aiona mumhepo, haana here zvikonzero zvimwe zvaaikupai kuti masungirwa chiraramo nekuda kwezvakati zvichida pamwe hongu akachiva chiraramo sekutsanangura kwamaita, zvichida pamwe pane pamakambengemanitsana paasina kukududzirai pakati raiti chirega ndivasungire upenyu hwavo? Handina kumbonetsana naye. Handina kana kunetsana naye. Handina. Ane utoti ipapo pandakanga ndakudzokera ipapo ndaitoti ndisunungure. Iye akatarota inini ndikakusunungurai mangwana muchandisungisa. Anombopera ndanetsana naye. Zvototi izvozvi pane svondo rapera ndakamuona ine ndichibva kuchechi uko achitoenda kumasowo. Saka iye paakandiona akabva anzvenga. Ine ndobva ndadai, ndobva ndanomuganhura kumasowe kwake. Akabva anyaraka, madiko madzimai makore tisina kuonana. Ndikati chokwadi. Zvikanzi ndiri kuenda pamasowo apa, ndoda unoita munamato, ndiri kuona pasina vanhu havana kunamata, handisi kuziva. Sati ane makore tisina kuonana. Ndikati chokwadi. Ndobva ndangotiwo hangu taakuenda. Ndobva ndangoenda. Ndoda kuuya pane vavakidzani venyu vamatsanangura kuti iko zvino ndo vatu vadambudziko hombe, nekuti vari kuti vakaita mabasa avo vari kuuya vachikuitai sebhini, ndipo vari kurasira mhepo dzavo chichi. Hamuna here kumbobvira manetsana navo zvekuti munoti pamwe takachinjana mashoko? Handina. Nekuti ni kuya kwandakaita panapa wataigara kumusoro kondakamboenda kumunin'ina wangu. Baba wando wakanga vari pano. Pandakazobva kumunin'ina wangu ndaona kuti hazviite nchiuya panapa ndangosvikawo nchigara pano. Asi ungotiwo waingotuka. Vanhu vachingondisunga vachitaura apa pane mari kuita sei. Saka ini ndomwe musi ndakarwadziwa. Ndobva ndabuda kubva ndamira padhoa pankati naiwedwe varume nevakadzi. Varume muna vakadzi venyu, vakadzi muna varume venyu. Kwenini munondisungawo kudai? Mhosva yacho ndei? Ingai muna vakadzi venyu munogara nawo mudzimba, munorara nawo.
kwenini munondipawo panichimende muchindisunga zuva nezuva muchizoti ndiri mukadzi womunhu munondisungirei? Ndomuromo wandakataura, handina kutuka kana kuti burarishiti kana kuti chii, handina. Munawo makananga yange ngori bembera. Kungotaura ndozvandakaita. Saka wakabva wati watituka, wazotaurire izvozvo, uchatopfidza unotopafa. Pasitari papa akatopika kuti uri kufa kuenda pasapa. Vanotopika kuti unofa. Saka ivava ndovanonyanya kutumwa. Zvese vanouya vachimira mumadziro vachienda vachinotaura kuvanhu hameno zvavanoita kusunga. Nzohaka waenda kumuprofita kumukomana yeye. Zvinotaurwa zvese ikoko, zvese zvatinodya muno, zvatinoita se ivo ndo vanoziva zvavanoita. Unozonzwa vakuzvitaura. Ndozvavanoita izvozvo. Asi Daka tichitarisa tingati rakabva kupi kuti tizosvika pakuti vanyanyokuvengai zvekukusungirai upenyu. Alright, ngatiite soma. Maita bembera, pane here akakwanisa kupindura panguva yacho iyoyo? Havana kupindura. Havana, asi vakangotaura mangwana acho vachitotaura kuti tinotokushandisa kusvikira zvanaka une mari. Vanoti vachishedzera kuti vese vasingashande. Apa pane mari, ane mari mukadzo. Sungai muende munoprofita vanhu munoita mari stereki. Ndozvavanoita. Ndanzwa futi muchitsanangura nhau yekuti mune zvinhu zvinouya zvichikupindai kazhinji kana muchinge maiswa mhepo. Zvinhu izvi zvine nguva here kana kuti zvinongorekana zvatongoitikana sekugara kwatakatoita munogona kutonzwa kuti pane chinhu chaakutondipa? Ndinotonzwa kuti mhepo iri kutopinda, inotogara nguva wozonzwa yatomira kuti si. Ndototanga kunzwa muchipfuva mangu mukunzwa kufema. Zvakaraudzira kunzwa kuti kufema kwandiri kuita hakusi kufema kwangu inini, chinhu chapinda mumiro. Ndozvinoitika. Nekunzwa kurwadza musoro nechibereko chinenge chakurwadza. Zvine nguva here kana kuti chero nguva? Chero nguva yawangofunga kuti vanoisa, vanongoisa. Chero nguva wakangozvifunga kuti vakutofamba vachitsvaga vanhu wavo, wakaona vanhu vawane mhepo idzodzo, wotora wondiisa inini. Ndozvavanoita. Ndanzwa futi rimwe dambudziko ramatanga kutsanangura mama, mati nekuda kwematambudziko aya chibereko chava kutovhara. Ndinovimba kuti kuna ana chiremba vanoita mabasa ekutarisa zvinhu zvakaitwa ngezvibereko chichine utano hwevakadzi. Makamboenda here unotariswa kuti dambudziko ringava rei? Hongu zvemweya tiri kuzviziva, asi kuna ana chiremba makamboendera unotariswa? Izvozvi handisati. Mari ndo inonetsa yekuti ndiende ndinotariswa. Inondinetsa mari yacho. Vamwe unogona kuenda wanzoda kutorwa scan, iwo hauna kana sendi. Ipapo. Ndanzwa mukutsanangura kwamanga muchiita mama muchiti baba vandiri kugara navo ava mava nenguva yakadii muri mese? Taane makore. Tingaite makore mangani? Ndanga ndabvunza kandichiti pamwe zvichida pamwe daka riri kubva pakuti pamwe makatora kamurume wavo. Ayo, ipapo ndanotora murume, asi zvakutoitika iye zvino manje. Kwatinenge taenda tichinotaura, kwatinenge tichifamba kwewo. Unenge itotorwa kunzi baba wavo vanoshandiswa. Nyika yese inenge ichita se ichiwashandisa. Ndozvinoitika, saka vanogona kuti varume vanotaura kuti mukadzi ngabve, murume ngaasare. Murume ngaasare. Mukadzi ngaasare. Inini. Kana waramba uchafa, zvototi zvandurapera mwana wava mukomana asati aroora mazera enyu, so akatotaura kuti ukumufira murume. Amai acho wakatodaira wakati tichamudzidzisa asati. Saka inini ndinobva shandoita sei? Inini ndiri kurwara, urwere ndahuona nchigara navo. Wandinonopa mutoro wakadai ndiani anobvuma? Angabvume ndiani?
ipapo ndo panondinetsa. Ndaiti ndaienda ndaizvitengesera, ndaitengesa mutono muna Chato, matauro chii zvese muna Julius Nyerere tichitengesa, ndo basa randaita. Asi nekurwara manje ndisisina zvandichaita zuva nezuva ndinosungwa. Izvozvi ndakatosungwa sopesapa pesa ndakasungwa. Ende vanenge vaitoshedzera kuti hausati unopafa. Vakazvikuvarira vaenda kudhasti kuiwa papa. Kudhasti kwachinotenga madomasi ndaizvirwarira ndakarara umbomo. Ndadaro ndabuda panze ndichidziya mushana semandonera maita ndakagara. Wakabva wauya amenanze wakadona wakaminyuka gumbo apa. Wakauya wakatoka wakataura kuti iwe ndiwe muroyi wandiroya, ndowapa kuti ndikuvare gumbo. Handina kuvadaira. Ndakangonyarara kusvika nanhasi vanotaura kuti ndozvandokukuurayira izvozvo wakandiroya. Asi handisiwe. Ivo vanondisunga. Unonzwa vachitaura kuti nhasi taumbururudza vachiseka vari panze. Ukatonzwa vachiseka wanenge wandisunga wachindibhururutsa mudenga. Nandina zvandinoziva. Vanondisunga, vanondimisa mumarodho, wachitotaura nhasi tikukuendesa kumakuva, nhasi tikukunokuroyesa kwakati, nhasi tikukumbururutsa unoenda kwakati, nhasi unozodai. Ende nevana vacho vanenge vachitaura. Asi handikwanisi kudaira. Ndinenge ndakanyarara. Obva wataura kuti anyarara kane kuti akuda kufa takakugadzirisa wakapfidza. Saka ini ndashaya kuti ndodii. Asi zvinhu zvavanenge vachitaura izvi mama, zvichida pamwe makarara, muri kumbosangana nazvo here zvekuti munogona kuona muri kumakuva kana kuti muri kune imwe nzvimbo yavanenge vakuendesai? Tiri kutosangana nazvo. Munguva unenge ndichitofamba musango ndichitorota ndiri kumakuva, kuye pamwe ndinotorota ndiri mudenga. Mumwe musi ndakatotaura sekuru ndedo tiende kugomo kundonotsanya. Ndobva ndatorota usiku chitoti tiri murori tichienda kudomboshavoko. Panoita roadblock mapurisawa, rori yakabva yabheuka ipapo. Yabheuka kudaro ndakanzwa mwoyo wangu uchidzurwa, mumwe munhu achindidzura mwoyo kuti dzo. Ndichimuka kuseni ndakavaudza sekuru kuti ndozvandarota asina handisi kuziva kuti chii. Musi watatoenda uku ndakatorota tiri mumotikari nevamwe varume uku masuo kwatinoenda uku. Kombi ye yabheuka yatarisa mavhiri mudenga. Sekuru avo ndikavataura kuti ndozvandiri kurota handisi kuziva kuti chii. Saka ipapo ndinenge ndishaya kuti kuchii. Ende wachitozviita zvechokwadi. Vakomana ivo vanotozviita. Vakomana vechikoro vakawanda vamwe vanovadiki vanenge vachitozviita. Saka ini ndinoshaya kuti ndakavatadzirei, ndoitei. Ndakamboedza kuenda kumapurisa, mapurisa vakati kuti hatipindiri nyaya dzakadai. Iwo ndiwe muroyi. Muri kuzviona. Uri muroyi. Ndikaenda vanotaura kuti ameno. Ibva ipa murume ipapo. Saka ini ndinobva here ndichirwara zvandiri kuita izvi, ndinonogara kupa anondida ndiani nhasi. Ipapo ndo pari kundinetsa. Ndo nyaya iripo iyoyo. Ene notoziva kuti ndinoshandiswa zveshuwa. Kana kutetwa bonde usiku notozviona ndinhingu yari kundiita, uyu ndinhingu, uyu ndinhingu. Nongozvinyararira ndichizvinamatira, asi hapana minamato haichabata pasisina simba. Kupa munorota muchiendeswa kumakuva apa, basa ramunenge muchinobatiswa basa rakadi? Handizozivi. Zvimwe zvacho handitozvioni. Handisivi. Handizozvioni. Pamwe ndikadaro ndikarota so ndinobva ndatopatika. Ndobva ndatopatika ndichifamba musango mwe, pamwe mumadziva mumvura, toona ndichikandwa ndotopatika. Ndichikandwa mvura mwe, pamwe ndichifamba mudenga muzvimasimbi kakadai, ndichidonhedzwa, ndichitwa sei. Asi kuzopatika kwandinoita zvimwe handisivi. Pamwe notongorotawo kana kuti ndakamira paguva ndotopatika. Ndonamatawo asi zviri kushaya basa hapasisina. Ndashaya kuti ndodii, ndatambura. Ndashaya. Saka nezuva vaitoshedzera vainamatapo
wakandisunga mhepo idzodzo vanenge vachibvisana achipinda mumiri mangu. Vapedza kudaro vakataura kuti uchapfeka mapamba hausati landlord, hausati. Saka inini ndinosheya kuti ndakavatadzirei, ndakaitei. Vamwe vatori mapasta, vazhinji vacho vanotoenda kuchechi, but ndo vatori pamberi. Vari mumachechi muno muHeathcliff? Ndo vatori pamberi kutosvita. Saka ndasheya kuti ndodii, ndorarama sei. Ko izvo zvemanjuzu zvacho zvinomanikidzwa munhu here kuti isusu kana tichita zvemanjuzu newewo ibva watoita zvemanjuzu? Ipapo ndo pandisingazivi, nekuti musuno pana aitotaura kuti akaramba kuenda kunonyengerera vanhu vari kuko vari kuprofita naye ambofa akasunungurwa achafa nayo mhepo iyoyo. Saka ndinosheya kuti ndoita sei. Zvinotondinetsawo kuti zvinomanikidzwa. Hungu munhu unowirirana nava mangwanani mamuka sei, but ndakazozviona kuti aiwa amai ava vaende hwandira amai ava kuti vaite zvavanoda kuita. Because nguva zhinji taiti kana ndikarara ndaivarota varumba muno vachiita sekura wabonda mukuzviona. Saka vaitondihwandira zvavaiita inini ndisipo ndo zvavari kuda kuita nasi. Inini ndikabva pano wanogara ko inini zvandiri kurwara ndodii, ndinonogara kupanobvoma kupuhwa dambudziko ndiani. Saka toti rimwe dambudziko riri kubva pakuti imimi makazovingei pana sekuru, nekuti ivo vaiuya vachishandisa sekuru semurume wavo. Ndo zvimwe izvozvo. Vanototaura kuti ngaabve uchamufira murume. Wakatotaura zvando rapera nemwana womukomana uya achitopinda mumotikari makaitaura kuti uchafira murume. Zvimwe zvacho motikari ikafa ndinotukwa ndini. Ndiwe muroyi wasunga motikari yedu. Ndinosungwa, ndinochema kubuda misodzi. Wachigadzira chimotikari chawo chakafa kare chavakanotenga. Kuti vabude mumbomo vaende kubasa wano. Nengenda izvozviso vanenge wakatondisunga so. Vanotaura kuti ndimweya mutsvene anenge auya achirwara vanotomubatsira nekuda kwangu inini. Saka inini ndabva ndasheya kuti handichazivi. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV